votora kuti hai ndimukati votera ndinobva ndabvisa mari yemuno ndobva ndaisai kunze unoipirinda mari yekunze inouya sei inouya sei mari nhai medwe inouya mari nekuseenza handiti mandivhotera haiwa ini ndodzora minda pakare zvine kufunga kwakakwana here ikoko aiwa tinonamatira vanhu vakadaro kuti mwari wengoni mwari wenyasha avape pfungwa dzakazaruka vadzoke kumba kune vamwe kuna mai kusina mai hakuita sei kusina mai hakuitwa sei pamberimberi nezanu PF nekubatana nekuvaka nyika yedu pasine mhando saka tinoda kuti zvanga zvaitwa izvi musabvundukeni pakamboti dhora rakazunzwa asi takatora matanho pari zvino mari iri kuenda ichisimba tisu muno muregion tine bachirungu yavanoti economic growth yaramba yakaine trajectory yepamusoro kwemakore matatu apfuura ende icharamba yakakwira yakadaro nezvatiri kuchera nezvatiri kurima nezvatiri kuburitsa kumaindastri kwedu Zimbabwe haichaziva Zimbabwe yazuro zvakare ichava Zimbabwe inenge ichiyevedza zvikuru ndichipeta mashoko angu ndoda kuti kwamuri kuno mhuri yemidlands mhuri yeredcliff matakurakidzai vamunofanirwa kuunda kunovhotera musi wa 23 nyamavhuvhu kuno muno muredcliff vachitungamirirwa nababa July Moyo chisimugai mose musi wa 23 nyamavhuvhu munongoisa hapana ziya rinobuda munongonoisa krosi yenyu tsepete tsepete pana vavo vamunangagwa tsepete tsepete pana baba July Moyo tsepete tsepete pane makanzeras enyu tadaro timu yedu team Zanu-PF yapinda muhurumende asi tichiita izvi gwara remusangano gwara rezanu-PF ngarive rinocherechedzwa mugwara redu repati tinoti tinoda runyararo tinoda rudo pakati pedu tinoda kuyanana pakati pedu tinoda kunzwanana pakati pedu tinoda kuwirirana hazvitibatsire kubayana maziso kana kutukana tiri vana veZimbabwe hazvizochinja ganda iri kuti idema nyika yedu tawirirana pano kuti tisi tinoivaka nyika yedu ndeyedu yechipikirwa yatakapuhwa nanyadenga saka all I want to say let there be peace between us let there be unity let there be love let there be tolerance and let there be harmony for the sake of building our Zimbabwe that we all want nyika yedu tinoida takavhiringwa kwemakore akawanda vanhu vachirwisaniswa vanhu vachiitwa kuita kuti vavengane baba after musi wa 23
August vanoramba vari baba vako havachinje mai vako vanoramba vari mai vako munyinyina wako vanoramba vari munyinyina wako mwana wako vanoramba vari mwana wako ndisekuru vanoramba vari sekuru vako ko iwe wobvuma kunzi ponda hama yako noumwe munhu wekunzi aone kuti tinenge tarasika pfungwa kana munhu akauya achiita kuita mavhundurira munoti aiwa aiwa garai pasi motsvaga mvura inotonhorera mumupa umwe woti pfuura yena ndozvatinoda izvozvo ndozvinodiwa nanyadenga ndozvinodiwa namusiki zvinodiwa namwari wedu anoda kuti tive nerudo pakati pedu tive vanhu vakabatana tive vanhu vanowirirana munyika yedu yechipikirwa ngativhoterei purezidendi wedu baba Munangagwa tinoona nestafu yavo yavanenge vakasunga muhuro nemasvingo neuso hwavo monyatsohutarisa mongonoti pamberi ipapo x motsvaga moenda monotsvaga kuti pamb pane